ndingati ndakafonerwa ndi Samangwanda ndiri kutamu. Samangwanda. Aiti no shangwa pane mota inotengeswa kuno. Kada so kwina ndecheba ndamare. Ndaza no. Uya uti wirana tonota didini. Anosina mari ba tondo wirana noida mota. Mari inodini inotsvaka. Ngozi mota inokwanisa kuzokubatsira. Apo tumabasa pako torongoita. That is okay. So ndakazoenda ndatora bhuru rangu yanda Samachedu. Tenda Samangwanda oya tasvika pakombedzai. Tisvika sakombedzai aripo nemukadzi wake tikati no sikusu tauyawo. Tadedzwa ndina soko kuti pane mota yamudini yamuri kutengesa. No sure mota ndiyo irapa. Sure mota yanga yakabva ndosondo inda ndakatombozvirapa ngati ingofamba ere. Saka Samangwanda Samakani kati no katanga taiona mauwirirana tingozi kunokwanisa imusa inodini inofamba. Saka sure sakombedzai wakatora makey ake akatibvurira mota. Akaenda tora makey bhatiri rimene kula riri maraina yakauya naro. Sure takatora nguva ngati 3 hours kuti mota izomuke. Mota yazomuka kwazi mota ida $700. Kati $700 nezviri pamota inangana netai. Zvairi zvacho $700 mari ingakwanisa $500. But kumba kubasa kwangu ne $300 ndiyo mari imboreko. Imwe 200 yacho ngozunza 2 weeks. After 2 weeks kaza no it's okay. Saka tora ndatopusha mota iyo tadini bataenda. Saka taenda kumba. Ndakazoona maikombedzi wacho yakazotera nana Samangwanda waya kaza tauya kumari. Kati no it's okay. Vobudisa bhuku rawo. Kasi vatangonyorerana. Vatangogara after 2 weeks vandawapa mari yawo. Saka zvapera ndakuzoshamsika ndakuzwa kuno kuti iwe uruzi wakaba mota kaiwe ba mota kupi. Saka ndozvira sakombedza kuti ndoda kunzwa kuti pamakatanga pakaitwa dhiri remotikari murume nemukadzi wakanga uripo ere? Murume nemukadzi wakanga uripo isu vari 2. Ndo pane nyaya yangu chete ipapa. Hazvimwe zvese handinei nazvo. Bambosumukai. Makati means under own. Makati mukadzi wenyu makatengesa motikari musingazivi. Ndiro changa. Ndakutaura kuti mukadzi ine mudhuseri motikari. Ndiro changa. Ko iri kuya uyu mutengo wemotikari kuti makatenga mota mamuripo ino. Kuwapo ndandiripo paumbasi aiwa mambo mirai nditsanangure mambo wanga uripo pamba pandakabvisa duro ndakadzoka wakanditera ndakati wakanditera saka wanditera ndakasvika paumba pangu inini ndobva ndagara ndopaitika zvese izvo warutaura zvekuti wakanga wachichidaidza vanhu wachida ini anaotisa paumbapo ndakangobvisa duro chete. Izwa ndabvunza kuti pakaitwa dhiri remotikari naMangwanda neuyu mota ichizoya ichioneka pamba penyu isina mabhatiri nemavhiri nechiitwa icho kuti izomuke, wakanga uripo here? Paumba pangu ndandiripo ini. Babu izwa bambo sumukama zvakati akanotora bhatiri kuisa pamota ndiye sakombedza yakanotora bhatiri. Saka bhatiri wangaubvisa pai? Bhatiri naanotora motikari because zvese maki izwaizve changamiri aiwa ndati akanotora bhatiri nekuisa pamotikari ndiani? Ranga riri mumba nyangwe dai rangari panara ndati akanotora paranga riri kuisa pamotikari ndiani? Iwo mukadzi ndiye akatora zvese nemakii ndiwo anga inazvo. Akatora bhatiri mumba ndiani? Ndisakombedzai bhatiri risiri mumba rakatozi bhatiri riri kumaraini. Ndiye akaenda kutora bhatiri akatombotora nguva ndakatora bhatiri bhazi ine bhatiri bhatiri pabhatiri. Haibva vhurira mota ndiye Samangwanda uri panapo ndofunda naye ndiye nyaya akandaidza ini ndizo sekune mota. Anodaidza. It's okay. Tova dabva ipapo. Pamakaita first payment pakazara ka balance. Makapani mari. Mbuya mukadzi wasakombedza ndiye akauya kumba naSamangwanda wati ndoti atumwa ndi baba kuti totambire mari nebhuku rawo. Wapa bhuku nemari. Samangwanda. Makadi idre. Unovara here changamire ndinofara. Ichopadi. Titare zvamunoziva nenyaya yemotokari. Tingati panhau yemotokari ndakaona sakombedzai vachiuya paumba pangu
wanyaya wakasvika ndakaona Sakombedzai wachiuya paumba pangu ari manheru awa wakati samangwana ndauyawo panapa kuti mangwana muzonditakurirewo zvidziyo zvangu. Ndikati zvidziyo zvida kuendepi? Kasa zviri nani kuti ndisare ndiri inini ndiri mupenyu dhani kuti ndisangane nezvandiri kusangana nazvo kumba. Ndikati kudini ngozvikaza ine nemudzimai ichi hapasina kushagarisana kwakadi kwakanaka. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti mangwana uye unditakurirei zviro zvangu. Ndikati alright, mari ndikati kubva pavillage 6 kuenda pavillage 3 $10 per load. Zveshuwa mangwana acho ndakaenda. Asi ndisati ndaenda pakabuda nhau yemotokari. Asi nemotokari ndinoda kuti ibva yadini? Ibva yaenda. Sezvo uri unotamba navanhu vakawanda ende unogadzira motokari. Ndakabva ndangoti ine mupfungwa dzangu angatenge motokari ndiyani. Akati nemotokari ndinoda kuti iende ndiyani. Ndiyo Sakombedzai. Saka zvadaro inini remangwana racho ndipo ndakabva ndachifonera Samashakata. Kati Samashakata onei ndikuramba ndiringokutakurira maputi ako ndichikuendesera kutaundi. Paita pick up. Paita kaika pick up. Of course kakavakwa asi kanodini? Kanogadzirika kuri kuti wakatengera maspace. Alright. Remangwana riya ndipo ndakabva ndaenda. Kwakusvika bva ndatakura load bva ndaendesa kwa kumba kwemudzimai wacho kwaMacheka Nzombe. Vandadzoka vandatakura imwe load vandaendesa kumba kwaMacheka Nzombe kuya. Vabva vaburisa mari ndokwaudini kwandibhadhara mai malodzi angu andandatakuraya. Akakubhadhara mari yekutransporta zviro ndiani? Ndiyo Sakombedzai. Hamuna kubhadharwa namai Macheka Nzombe? Handina kubhadharwa namai Macheka Nzombe. Ndakabhadharwa ndiSakombedzai. Right. Zvapera kudaro ndo pakachizi ndiwo awa zvikazi nemotokari iyi handisi kutoda kuti irare panapa iri pamafoni bururu iwe svika. Ndo pakazosvika Samashakata waina Samachedu wacho wariwo panapa. Ndo kwakuchisvikawo paumba iwo waripo mudzimai wavo waripo. Right. Motokari ndiyoyi iwawa ndonya kutotivhurira kuti motokari iyi kana yakavharwa yakadai munovhura kasliding window kwakupinda mukati vativhurira kasliding window kwakuvhura kwautivhurira bonnet tuchitanga kuona waya dzimwe dzakabva dzisenzati kwauchitangira ipapo tikati ko bhatiri ritoripo nyuwani regai ndiende kotora vachibva vaenda kwawakaenda mene mumaraini medu kuti rangarira iwo Sakombedzai. Wabva waenda wabva unotorei bhatiri riyari ndokwachiuya nebhatiri racho zveshuwa rati chitori nyuwani ratori muplastic maro asi rarisina haro kunge rakashanda maningi. Ndokwakuchiuya nebhatiri riya ndobva tachitotanga nawo iwo vacho varipo totobatsirana kuda wakadai tambokasunda tambodaonetsana nako tambokakachidza kuzopesera vakamuka tapomba mavhiri anga angoriwo flat ipapo. Ndo matorero atakaita motokari. Nix motokari haina kuva nokuti mukadzi wacho anga aripo iwavo vacho vanga varipo. Wakatondibhadhara kutakura kwandakaita zvidziyo ndichiendesa kumba kwemudzimai. Changamire zvese zviri apa zvese ngezvembo yemanyepo handitozviziva. Zvinhu zvakatakurwa because waingotakurwa wachingobudisa waitakura ndiyei handi ndakamubhadhara. Zvinhu zvese zvakaitika manheru ataurwa kuti makaenda mumba kuuyu makaende saka chipoko chenyu ndinotomboenda kuba because zvese zvavakutaura zvinhu ndezvekuronga Changamire. Ndezvekuronga ndinombozviziva ngokuti inini ndanditori nemubvunzo yandaenda kuti wabvunza kuti wakanga iyena wacho wakazenga apa nhingirikini yekuti iwo wauye wacho ndiani because ini motikari yangu ndandisina kunyora kuti inotufoseo angazowapa go ahead yekuti wasvike paumba pangu ndiani uyezve mari dzawaitambidzana dzacho dzese pasina pane anonzi agreement of payment.
iwewe zvakaona vanhu vari kuvhura kawindo kasliding window kemotikari yako iwe uri mumba mako, vanhu vakuisa bhatiri nekupomba mavhiri undori mumba mako, vanhu vakusunda motikari undori mumba mako, wakandoringa mota yazokachidzwa sekutaura kwaita kuti takazoikachidza kuti ikwanise kumuka, yobva yamuka undori mumba mako wakandoringa. Mota iyo vhum kuenda wakandoringa uri mumba mako. Wakamanga ripi? Uri kuti tibva taita madununu akasvika ipo papo. Chakagona unoitorera bhatiri. Alright, zvakafanana nekuti mota yako yakabiwa. Wakaripota kupi kuti mota yakabiwa? Ini ndakatanga kuenda kwa sabhuku. Aiwa, sabhuku asimupurisa bo, that's a criminal issue. Criminal issue nda sabhuku. Because apa changamire munozi yaka papa ine nyaya ningirikini ndizwa changamire. Nditaura kuti wanga uchindorumba nenyaya kuti wanga uri kuyabanga tsuku. Ndoda kuti ugare umba mota ichienda wakandotarisa pawindo. Hapana zvanaikwanisa kuita because papa ine violence yake yakasimba zvimaidawo ndidii. Pakurambana muzagadzira nemagiraji. Ndio biyo waigadzira magiraji because hapana zvanaikwanisa kuita. No, it's okay. Chatachida kudasify isusuka. Yanga iri nyaya yekuti iwe pakauya kudare kuno wakanyepa andakoti. Kuti iwe pakaitika zvemota wanga usikuenda una chaunoziva. Asi chokwadi ndechekuti wanga uripo. Ukatonotora bhatiri ndiwe wakatonotora nebhatiri kuti mota imuke ibve. Wakati mota uchadi kuiona. Alright, anyway, isusu hatisinei nazvo. Chatatoda kuti tione kuti zveshwa une chaunoziva here kana kuti hauna chaunoziva. Asi isusu tedare taona kuti une chaunoziva nezvemotikari. Saka motikari, dhiri remotikari was above board. Haina nyaya. Zvimwe zvatakuda kuti zvidzoke ndezvimwe zvisiri motikari. Motikari yakatoenda yakaenda. Zvimwe izvi zvezvambuya wako, zvechii, zvenhaka nechii zvese nezvimwe zvamakatenga nemukadzi wako ngazvidzoke. Asi zvemotikari, I think motikari is a done deal, you are aware. Saka wangada kushandisa dare rino iri. Kushandisa dare rino iri kuti riri kudzosere motikari yemari yawakadya. Dzino kana usina kudya hana utomboya abachangamire. kuita kwako kuratidza kuti pane chisiri straight about you. Pawakataura nyaya dzako you are very eloquent. Action to make us believe kuti zveshua chidauchizi. Asi zvatunoita manje tikakutarisa ka tovataramba tichikutarisa tozokuongorora. Patinokuongorora payapa tobva tazobuda neresult. Saka result iyi takatendera kwese kumotikari takasvika nekara zvese tinozviziva izvozvi izvozvi zvese tozviziva. Nepayakatomira izvozvi pakasitoro topaziva. Takasvika. Ndobva tatovhunza nevamwe vatakatobvunzawo vakatotaura aiwa muri kutamba nadigideni. Digideni vanoda kuti mota idzoke neimwe nzira. Zvino mota yakaenda masikanzombe because wanga uripo, we cannot change an agreement that was made in your presence. Hatisu dare rino harichinji izvo. Zviro zvenyu zvamakatoita zvese zvokutengeserana nechi handizvo totoziva. Kana iwewe waona kuti mota yako yakatengesa zvausingadi and you want to recover that vehicle, make it a criminal case. Endawo uripotewo mapurisa ndakabirwa motikari. Handizvo? Yes, uyu chibazvakataura. Kusvikira azodaidzwa zvekukoti kwauchaenda. Musiye yakadaro nechiro chake chakamakamutengesera zvira bhakaya mari yake. Kana usina yachitsvaga mukadzi akupewo mbicharo. Right, it's okay. Chitoenda yenyu yapera mashakata, keep the car, iwe go to court and wait zvoda kuitwa. Tichipa nyaya iyoyi tibva tangopedza kusvika 1. Panhau yemukadzi uyoyo nemurume uyo wakazoenda kuna chiremba pana Mukosanjera. Baba vari mumukuvhiyakatiwa vakawamberera mudzimwe mukadzi uyo. Ifiri yanatopa vakabva vaenda pasiri pamakatenda pamota paipapo ndo zvakabuda. It was true kuti akagadzira surgery mumba kwake. Zvakabuda padare raMukosanjera. Asi haisiyo nyaya yenhasi. Enda hakuti chazokudaidza futi hatiti ndokuda kukuongorora. Enda hakuti chazokudaidza. Enda hakuti next case. Discuss TV.